Joe Charamba anozikanwa kuti ndiye mutauriri wemutungamiri wenyika panguva ino akambopuwa ma-allegations ekunzi anenge ari kushanda naVP Constantino Chiwenga against Zvigananda. Panguva ino Charamba wauya achinyatso kuoffer a message, aiwa, a heartfelt message to the Geza family, achivaudza panguva ino kuti aiwa, regardless of politics or past conflicts, death deserves respect. This is a moment for compassion, not a celebration or hatred. Tsanambira mashoko anonyatsokuonekwa kunzi Joe Charamba ndiye anyatsokuonekwa kunzi paZanu-PF ine mamembers ayo ese, Charamba ndiye munhu anyatsokunyatsoratidza humanity. Don't subscribe or like out on the bell icon. Tichipinda pahendo ayo yaJoe Charamba yamuri kuona mudanyo rachiti, above all else, we are still human. We don't celebrate the demise of a fellow countryman and human being. We acknowledge the sad passing of the Geza, of Comrade Blessed Geza, and we mourn with the Geza family during their time of grief. May he rest in peace. Ndomashoko anobuda chitoko panguva ino naJoe Charamba. Charamba anouya panguva ino achirejecta any form of celebrating or mocking someone's death, even if that person was controversial. Panapa Joe Charamba arikuya panguva ino achinyatsokurecognize formally that Blessed Geza is died and that it is a sad event. Noti zviri kuitwa nevamwe panguva ino vachitora the opportunity yekukonzeresa showdown kana kunyatsoratidza kuti Blessed Geza anga ari munhu akashata kunyange zvake akarwa hondo yerusununguko. Panguva ino Joe Charamba ari kuexpressa sympathy nesolidarity with the bereaved family, achivaudza kuti aiwa, zvinhu izvi zvinowanikwa, munhu kana achinge azvarwa chasara kufa. But panguva ino Blessed Geza anyatsokuonekwa kunzi he took part kuliberata nyika yedu, nyika yeZimbabwe, and akazotisiya panguva ino asati anyatsokuona our the new great Zimbabwe. But otherwise panguva ino Joe Charamba apa ma-closing remarks achiwisha the deceased peace after the death. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Apa pane comment section medu, subscribe or like, watch it on the bell icon.